Tichisvika muhofisi, takawana varwisi varimo. Vainge vachitsvaira. Kunze kwakanga kwava nedehwe mukwindingwi. Maoko ewachi iyo yaiva kumadziro akanga akanamatirana pana 6. Vandudzo vakasvikozvikanda pachigaro ndokubata runhare vachitaura kuna mamwe mapato echipurisa. Waingonzwa kuti ova. Vapedza kudaro vakada kukurukura neni. Swededza chigaro chako pano apa chinovava mushoma. Izvi zvakandivhundutsa zvakare, asi ndakangoshingawo somunhurume ndokuita saizvozvo. Ngationei nyaya iyi. Chii chatingatanga taita apa? Zvatakapikira zvauya nhai chinovava. Inyaya doko iyi. Kune dzimwe nyaya hombe dzatakatamba muno kagumi unozviziva iwe. Apa varwisi vakabva vabuda zvavo vachitisiya tirimo sezvo vakanga vapedza kabasa kavo kokutsvaira muhofisi umu. Naivo varwisi vaitaridza kusafara pazuva iri. Unoona chinovava? Handiti zviya ndakambokutaurira kuti uyu Erina uyu ndiye musikana anowanzofamba naYuna mwanasikana wangu uya. Nhasi ndiye anonzi arohwa zvakare. Vandudzo vakamboti zii. Iye munhu akatarisa mudenga. Ndebvu dzavo dzakati kwandiri chonjonjo. Vakazopedzisira nekupurudzira mhanza yavo ndokuzoti, zvavana here, izvozvi ndiri kufungidzira kuti kanganise nomwana wanguwo anogona kuva ari mukati menyaya iyi. Inyaya inengozika iyi. Kutamba kwepwere hakuzivikanwi. Vandudzo vakambonyararazve ndokuzoenderera mberi voti, ngatidane Tafa tinzwi nyaya yose iyi. Nenguva pfupi Tafa akauya ndokutsanangura nyaya yose sokuinzwa kwaakanga aita. Chakanyanya kukododzora mwoyo wavandudzo ndechekuti vakaudzwa kuti iye Yuna, kunyangwe zvazvo akanga asiri mukati menyaya iyi, haana kunge aswera pambazuva iri. Zvakare ainge asina kuswera naErina. Tafa akati, zviri pachena kuti Yuna haasiri mukati menyaya yacho. Tatombosvika nokumba kwenyu imi sajeni, asi mai vake vataura kuti abva pamba masikati chaiwo. Tafa akambozorora pakutaura kwake. Zvimwe aifunga kuti vandudzo vachadavira, asi tose takaramba tinyerere. Akazotizve, mai ndivo vataura kuti iye Erina atanga kuenda zvake kwaanga achienda achisiya Yuna achiri pamba. Saka kwanhasi havana kuenda vose. Zvatanga tava kufeya nyaya yacho, tanzwa kuti Erina amboonekwa ari mune imwe motokari achifamba muToga Township masikati, asi Yuna anga asirimo mumotokari yacho. Ko iye Erina awanikwa akarukutika ari kupi? Ndivandudzo vakabvunza mubvunzo uyu. Awanikwa munzira yetsoka inobva kugomo rechidzura, iya inopinda nomumupata uya ichisiya business center yokwadzere nechekumusoro. Munoziya pakatondokaya kari mujinga mechikomo chisina matombo chiya ichi, ndipo pakare paawanikwa. Awanikwa nani? Atanga kuonekwa navamwe varume vanga vachitouya kumusika mutaundi muno. Ndivo vasvikotaurira mapurisa. Tisu tamhanya ndokundomutora tichienda naye kuchipatara, asi ane mbonje inotaridzika sokuti zvimwe arohwa nesimbi. Tose takamboti mwii, pasina anokwanisa kupindura kana kubvunza mubvunzo. Ndingangoti vaviri ava ndivo vaitaura, nokuti ini zvangu ndainge ndisimo nomwoyo wangu wose. Asi kuti ndaiva kumwana wavandudzo, uyo ndainge ndasiya mujinga megomo. Ndakatarisa panze ndokuona kuti kunze kwakanga kwaenda chaizvo. Ko, iye zvino, iye Yuna ariko here kumba zvakwadai kudoka?
Mubvunzo wavandudzo uyu wakauya nemutinhiro unenge wemheni munzeve dzangu. Mutinhimira weizwi ravo wakasvikobaya hana yangu ndokubuda neseri. Tafa hana kudavira. Imba yose yakangoti zii. Wachi yekumadziro yainzwika kurira sezvinonzi mukati mainge muina kamunhu kaitema miti. Vandudzo vakasimuka ndokufamba-famba neimba yose. Vaizeyesa rutsvimbo rwavo urwo rwavaisitokonya vasungwa narwo panguva dzavaida kuti vadure mhosva dzavo. Kana munhu aivaona aifunga kuti vava kuda kuuruka. Unopaona sei chinovava mushoma? Panoda kuita sokuoma, asi ndinoona kuti Yuna anofanira kuwanikwa chete. Uri kureva kuti Yuna haangapindi mungozi nhai? Vandudzo vakasiti meso avo kwandiri jii. Ini handioni kuti pane chingaipa pana Yuna. Munhu wandiri kutofunga nezvake ndiye nyakushinwa, nyakurova Erina wacho. Uri kureva iyeye? Ndinofunga uya anobatwa chete. Angaenda kupi? Ini chava kundinetsa ndocho mwanasikana wangu. Apa aita musikanzwa kana zvichinzi haana kuswera pamba. Zvakare ndiri kukatyamarara kuti kana asina kuswera pamba kudaro, asina kuswera naErina, agoswerepi? Nani? Nezvikomana wapaonaka. Kubereka zvaunoona nhai? Vandudzo vakazunza musoro wavo somunhu adya mhiripiri mbishi. Ndakaruza mari zhinji ndichipinza mwana uyu chikoro, asi zvaava kundiitira pano handichazvioni ini. Unoziva kuti ini kugara kwangu kwose handirove vana ini, asi kana ndaira ndabatidza kuti ndirange mwana nhai, ndinoita sendasvikirwa. Handizombozivi kuti kunonzi kune mhandara kana jaya ini. Mukuru aitaura achirova chigaro nerutsvimbo rwake sezvinonzi aitaura naYuna wacho. Unoziva kuti ndingangomukuvadza sokutamba. Vandudzo vakaseka chikuhwe sechemunhu ari pawawa. Zvakanaka. Chihandei kuchipatara ikoko tindoona kuti Erina akuvadzwa zvakadii. Kuda angatitaurira kuti Yuna aswera kupi. Takabuda tose tiri vatatu toenda nemotikari yejipi kuchipatara kuya. Vandudzo vakaivhetura ndokururama kugaraji kundonwisa peturu. Vakapfuura napaya patakambosangana navo masikati tiina Yuna mumotikari yangu. Izvi zvakandiyeuchidzazve tsaona dzainge dzapinda pakudanana kwedu naYuna. Ko, nhai iwe chinovava? Zviya zvandakuona masikati nemotikari yako, wandoguma kupi? Haudero wanga uchienda kumvana dzangu kumaraini okwamudzemeti uko? Uchenjere kubata matope ikoko. Ukafamba napanofamba vakuru mushoma, unozoere kana wafuga denga chairo ndikutaurire. Vandudzo vakasekerera, idzo ndebvu dzavo dzichinge denga rechitumba chavavhimi. Shuwa, ungatamba namaisva mushoma. Tose takangoseka sokunge kusina chinhu chaitinetsa mumwoyo medu. Vakuru vakati kufa kwomurume hubuda ura. Ukaona panobuditsa munhu wemurume misodzi, pfumo rinenge rabaya. Kunyangwe parufu chaipo, unowana vanhurume vachiseka kunge vari pamufaro. Musi uyu taiseka zvedu, asi moyo wangu ini wainge wakatsitsirwa nedombo guru. Chomusi uyu chaindirwadza sehona yehove yarambira pauro yomwana mudiki. Ndainge ndiri chitunha chinofamba. Dhorobha reMoja rakanga rachena mukati namagetsi kuti ngwerewere. Vamwe vanasikana vakanga vachigogodza pamasimende neshangu dzavo dzine zvidodoma, asi panga pasisina wandaiyemura. Ndaingofunga kuti ko, iye Yuna aive kupi chaizvo panguva idzi? Kunyika dzimu here kana kuti kugomo rechidzura? Ndakatangazve kuzvipinza katikasi nemibvunzo yakawanda, asi ndainge ndisingawani davidzo dzakazara. Ainge ava kumba here?
ainge ari paya pandamusiya here? Kuti asara owana imwe motokari yamutakura here? Asara otevera kwadzere here? Kuti anditsamwira achiti ndamunyengedza here? Kuti pane chamuwana chikamudya here? Kuti zvidhambakura zviya zvasara zvamukomberedza here? Isaitangirizare vandudzo vakaerekana vodaidzira kune munhu aiva pagaraji repeturu. Muchinda uyu akaita chibata bishi ndokubva azadza motikari yedu nepeturu. Vandudzo vakamusainira rusiti, isu ndokupfuurira zvedu. Takasvikowana Erina achibinduka ari pamubhedha muchipatara. Takasvikosumwa namazwi anesi uyo aimuchengeta. Imi zviri pano zvinokunda ngoma kurira. Nesi uya akataura mazwi aya asi ziso rake riri pana Erina. Murwere ainge akaturikirwa bhodhoro rainge rakatungirwa muruoko rwake. Raionekwa richidonhedza madonhwe richiita rimwe nenguva iri kure nakure. Kwanzi ndiro raiuyisa kudya kwomuviri wake sezvo ainge asingakwanisi kudya nemuromo. Iye Nyakurohwa aingopfakanyika bedzi pasina zvokutaura, pasina chaaiziva, pasina chaaiona, kana kumbozoita saErina uya kwete. Uno musoro wake wakanga wakapambazhwa nemicheka uchitaridzika sowechinyawo. Vandudzo vakapenengura ndokupeura machira ake kuti vaone maziso ake, ndokuwana aine rukanda rwomuriwo wenyemba. Erina, mukuru akada kumudaidza asi hapana akamudavira. Erina akangoramba achipfakanyika sedora rangori rasvinwa ura hwaro. Moyo wake wakanga wava kure, kufema kwake kwakanga kwava kwetsudza. Zvakanga zvamugona kwazvo. Ushasha hwaErina hwose hwakanga hwapera. Isu tose takaverenga zvaiva pakadhi iro rainge riri kumusoro kwomubhedha wake. Rakanga rakanyorwa nachiremba. Ko, chatakaona chii? Ini ndakaona zvimanhamba zvaiva nezvitsanga pamusoro, uye rimwe pepa rainge rakanyorwa mutaro unenge nyoka, waiti pamwe wodzira pasi pamwe wekwira kumusoro. Iyi ndiyo yava iti graph yetemperature. Munofunga kuti achararama here nesi? Tafa akabvunza pava paya. Zvangova zvaMwari izvo, asi isu tinoedza patinogona napo. Chimwe chakandinyaradza apa ndechekuti nesi uyu aive nemwoyo wehunhu. Ainge akasiyana namamwe manesi andaisiona. Akanga asingazvidi sezvaita vamwe manesi omuzvipatara zvizhinji zvemunyika yedu yeZawe. Vaisiti kana ukapinda muchipatara onzwa nesi achikuti, nhai iwe mukomana, uri kudei izvozvi? Unoita sezvinonzi chipatara chino ndechevabereki vako nhai? Kana uchigona kuzvirapa wagovingei pano? Mira zvakanaka, ndimi munoshaina nepfambi muchikukura zvirwere kuti mugotinetsa pano, haikona? Kadhi rako nderipi? Izvozvi munhu anenge asinganzwi chirwere cherudzi irworwu. Anenge achitonzwa mabayo, zvakare anenge asiri mukomana kwete, asi kuti saimba. Ndaisishama kuti sei vanasikana verudzi rwedu avo vakadzidzira zvokurapa vasina tsika norukudzo. Asi pazuva iri ndakazozviona kuti kungozviitisa chete kwavamwewo, nekuti uyu nesi watasvikira ainge ari mwana akarayiwa navabereki, mwana ane rudo navanhu vorudzi rwake. Mwana uyu aiita basa rake achirida. Mwanasikana uyu aiva wekuti kana akatorwa nomwanakomana wako unobvuma kuti mai vemba vasvika, ngatirovei mhururu tose namadzitete. Mushure mezvo tose takabuda kubva muchipatara umu. Iwe chinovava, kana tabva pano womboenda kumba kwako, asi iwe tafa uchaenda kumabhawa. Ndiko kwandatuma vamwe vakomana vebasa redu. Muchandoita basa rokufeya nyaya iyi. Mangwana tose tinenge tiri mubasa rokutsvaga nyakushinwa uyu.
ndinoziva kuti anowanikwa chete. Ndatuma shoko kose kose, mota dzose dzichasechwa. Anobatwa chete, hakuna kwaangaenda, saka ndizvozvo handei. Vandudzo vakanditora ndokunonditsveta pamba pangu. Ndichipinda mumba, mai vasara vakandikwazisa neziso rinenge raiti, ko, ndezvipi? Iye Erina uya aisimbokubvunzai nhasi zvaaitwa ndezvipi? Murume mukuru unosweropinzwa munhandare yepwere. Ndakasvikogara zvangu pasi, asi mwoyo wangu waingonyumwa. Mauya baba vasara? Tauya. Ko, Detective Tafa mazovaona here? Ndavaona, hongu. Ko, zvavanga vachiti Erina akuvadzwa ndezvechokwadi here? Ini handizivi kuti zvaita sei chaizvo. Tichangotaudzana kudaro, takanzwa pamusuwo kugogodzwa. Vandudzo vainge vadzoka zvakare. Vakasvikomira mumba mangu kuti dzu, ndokuti, chinovava, uya pano mushoma. Takabuda tose panze navandudzo. Inzwa chinovava mushoma. Kubva zvandakapiwa mwana wangu Yuna, haana kumbodokerwa nezuva asiri pamba. Kudokerwa nezuva ari musango kana kumakwato, handina kumbozviona. Vandudzo vaitaura vachidzungudza musoro. Zvino zvati uyu waanositamba naye akuvara zvakadaro izvo, zvabva zvandishayisa nezano rose. Mai vake vanoti abva pamba masikati, asi haana kudoma kuti anga achienda kupi kana kuti kwaani. Kuti ndifunge kuti mwana wangu atiza mukumbo, ndinonzwa moyo wangu uchiramba. Kuti nditi pane kumakwato kwaari iye zvino, kwasviba kudai ndinoona zvichindiomera zvakare. Yuna haadaro, ndinomuziva mwana wangu. Chinzwa chinovava mushoma. Vandudzo vaitaura vachikwenya gotsi. Vakuru vakati, chaza masikati charamba ndima, chaza usiku charamba hope. Chiuya kunotiende neni, timbofamba-famba, kwandinofungidzira kuti ndiko kwaangave. Kufamba vaviri wena mushoma. Ona Yuna uyu, mwana wakowo. Handiti unasara uyo, mangwana dzoro nderakowo kurara uchifamba usiku sezvizvi. Iyi nyaya yokurohwa kwaErina inogadzirwa navakomana. Ndinoziva kuti iye mangwana chaiye vanomuwana munhu akaita utsinye hwakadaro. Paitaura vandudzo apa, handina kuda kuvadavidza kana kuti hapana zvandaigona kudavidza. Ndaiva nezvimwe zvandaiziva, asi ivo vasingazvizivi. Ko, ndaikwanisa kuzvibuditsa here? Ndakanzwa musoro wangu kuoma kuti gwau. Miromo yangu yakabva yamira kuita samariva maviri atorerwa wanzo nembeva. Vandudzo vasati vatanga kutaura nezvenyaya iyi, pfungwa dzangu dzainge dziri dzokuti nditaurire mai vasara kuti ndainge ndichizoenda kubasa usiku ihwohwo. Izvozvi ndaida kundohaya tekisi kuenda kugomo rechidzura, kundoona zvainge zvaitika kuna Yuna kana kuti kundomutora kana ndaiwana achiriko. Asi kuuya kwakangoita vandudzo pamba pangu panguva iyi, sano rangu rose rakati pasi rikiti. Zvinhu zvose zvakabva zvapoya naparutivi. Izvo kusaendako kwandakaita uku chakave chivi chinenge chiuya. Kwakanga kusingachabviri, kwava kumanjenyu kuchenyu. Vadzimu vangu vakanga vadimbura mbereko. Madzitateguru angu akanga avhiya imbwa pamakuva avaroyi. Uku ndiko kupera kwechitsauko 6.